Right, muri Zimbabwe kusangana kwatukuita zvekare pano pahadzira re263 pano pachake ndichikuzivisai manews updates zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchingozvionera panapa pahadzira uchange uchiwana manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani update yandinayo update yevabereki avo vane vana vakafira mubhuti remota kuwadzana. Baba namai vachiona vobuda vachitaura mushure mekunge vaitirwa zvashamisawo nyika yeZimbabwe. But pana ndichizotarisawo makoments evamwe vanhu vachikomenta kune amwe maplatforms anaya ndichiteera vanga vachitaura kuti papa pachiona munenge musina mufaro. Instead yachiona munongoifunga kuti takaipiwa nereason yekuti vana ndo vainge vafa. Tinokumbira zvadofika kuve section ndatigoti congratulation kwavari vapiwa imba naMP ikoko kwavapiwirwa stand. Mwari avarangarira nechipo chestand. Ndokumbira zvadofika comment section nekulike this video nekushare this video kune hama neshamwari. Ini semushamarari wenyu ndicharamba ndichimhanya nekukasika kudzoka neamwe manews updates. Saka ndatigarei taita se tasubscribe nekutena on the notification bell nekulike this video. Changu kuisirai video rese rakakura saka usari kate nekuti tinenge tisati tapera. Kusubscribe panapa muchawana zviri kuitika kana kupinda muchannel medu mukati wakabai pakanzi hatirarapo unobva wapinda mukati unoona amwe manews updates atinombofamba nawo mapodcast tikurova zvese kubva panapa re263. Aiwa zvirongwa zvakadurukanidzwa kunge makanyanisi. Much love. Pamusoro kune vose vari pano tanga rega nditende Mwari andisvitsawo pano ndanga ndisina tarisiro yekunge ndiri pano. Mwoyo wangu kufara zvakanyanya nekutendawo honorable Mauka vandiwanisawo pekugara ndanga ndisingazvitarisire. Mumwoyo mangu manga makazara neshungu dzakanyanya. Nanhasi shungu dzangu ndikunzwa dziri kutapudzika nechinhu chikuru chavandiitira chandanga ndisiri kutarisira, asi Mwari havo vanoziva. Muchidimbu kubva ndichibereka mwana wangu mukuru anonzi Anopaishe, kubva gore randakamubereka 2021 upenyu hwaimbenge hwakatiomera kumashure kwese, asi kubva gore randakamubereka zvakati chinjei. Kubva pandakamubereka pamwe chete nepandakazobereka mudiki wacho upenyu hwaita huchichinja ndichikombeya nezvandaimboya. Saka ndiri kuona sekuti kuronga kwaMwari kwekuti vanga vakandipa vana ava panyika kuti vangosunungurawo upenyu hwangu. Ivo pachavo havana kumbofara panyika, vakangouyawo. Ndinongovafananidza naJesu kuti vakatambudzikira kuti upenyu hwangu usununguke. Saka handina mashoko akanyanya, asi ndinongoda kutendawo vakuru vehurumende vandibatsirawo. Zvichibva kuna president vaMnangagwa ndinokutendai nemose muri pano vanotora nhau makandibatsira kubva zuva rekutanga randakashaya vana vangu kusvikira pakuvaradzika, nevose mapoka aindibatsirawo pane zvokudya nekumira neni padambudziko iri kusvika pari nhasi. Ndinokutendai. Bedside Apostolic Church inotungamirirwa naBishop N Manhango vakamira neni kubva mwana zuva randakamuvashaya musi wechitatu musi wa1 neminamato kusvikira zuva ranhasi vaneni. Handigona hangu kukutendai, asi Mwari wekudenga vakuitirewo zvakanaka nerudo rwenyu rwamandiratidza. Ndichiti amen. Vatungamiriri vehurumende vari panapa mose, Honorable Mauka, ndinotenda nemabasa ose amaita kusvika patimire nhasi. Ndichitendawo kakare Bishop wangu N Manhango, vanova mutungamiriri weBedside Apostolic Church. Ndinovatendawo kubva pakutanga kushayikwa kwevana sezvambotaura naMupristita Mandizadza kuti baba vanzwa shoko rekuti vana vashayikwa vakamhanya vakasvika panzvimbo. Havana kuzomirira kunzwa shoko renhamo kwete, vakamhanya tikapinda minamato tiri pakuwadzana church stand.
vari muchechi vakati kwete, munamato wedu hausifanira kuperera pano, ndoda kuenda kunopinda mumba mako tonoita munamato. Saka ndichataura muchidimbu panyaya iyi kuti kusvika vana vachizoshaya bishopu vanga vari padhuze neni, zvakandinyaradza. Saka ndakazova nesimba ramakaona rekugona kuzoimbawo pamberi pevana vangu vachiradzikwa. Amen. Ndinotenda kakare kuhurumende yedu basa rose rayakatipa, kusanganisira na Honorable Mauka vari panapa, kuti pavakaudzwa nyaya yekuti vana havana pekugara, havana kuda kumbotsva. Handina kuona vachibata mufoni kuti vafone kuti todii. Vakabva vangotaura pakarepo kuti ndinovapa pekugara, vachinogara pasi. Zvikatombondinetsa kuti ndo matauriro acho, asi ndikuona chokwadi kuti vakataura zvaibva mumwoyo kwete mukungotaura bedzi. Saka chinhu chandinotendawo. Saka ndiri panapa ndingati hurumende sekutaura kwandaita kuti ine basa rikuru randisingagoni kutotenda, asi ndinongoti president vedu vatakapiwa naamai ndo vakatisarudzirawo vakavamiririra panguva inoi kuti tigone kuzadzisa chinhu ichi chigobuda kusvika pachasvika. Saka chandichangokumbira ndichocho changa chichingotaurwa nevazhinji kuti hongu tapiwa pekuti tigare kana kuti pekuti tivake, asi izvezvi sevanhu vari kubva munhamo tokutofunga kuti tichatangira papi, tichiri kungoda sapoti yenyu church, sapoti yehurumende kuti tigone kubatsirikawo tigobva patiri tichiuya pano. Ndo chikumbiro changu. Amen.